Nhasi murume wangu wandigonera. Ah. Hmm? Kundiunzira Chii mari mukadzi yese wangu? iyo yakawanda kudaro. Haa inga ndaikutaurira wani kuti varungu ava vanenge vasina mari zvinongoenda zvichinja Kwete chinja varungu ava vanongodiko Ah, Aiwa, ndodzatine tapiwa navarungu ava varungu vanongoita zvose yavawana ipapo vanongotipawo tongodini tongokupaiwo dzatawana idzodzo Ah, isa hatitsotsi mari ka idzi munongofunga kuti tikuda kukutsotsai mari idzi Aiwa, kana ko wazoinzwa here yakaitika kumusangano kwanga tiri nhasi? hanzi chii futi Hanzi tinoshanda kuroad nekurunzi kuchikoro. Ah. Saka iwe Eh. ndiwe kuenda uko. Ah, ndosiya basa rangu Eye, harina Ah, basa. naye mai mwana kana iyo mari yacho ndozoiwana kupi zvine mari mukati here izvozvo Kuenda iwe. zvine mari mukati Handinei nazvo iwe ndiwe Ai, kuenda ini uko. handishandi Inini zvisina mari nezvandiri mukati mukadzi wangu zvakadhakwa izvi badza Eh? ndichitenderera pazuva ndichiita sei ndichiita sei uda kuti vanhu vati kudii Eh? uda kuti vanhu vati kudii Ah, Ende mukadzi badza wangu racho ko uri kuita handigoni uri kuita zvevanhu here mukadzi wangu kana kuti Eye ndichiita imimi zvevanhu ndiko eh? kutoenda imi musingade muchida Go. uri kuenda kupi Saka ndosiya basa eye imbosiya Ah, muzondirowa imbosiya muzondirowa panapa kuti hanzi hamuna kuuya nemari dzemuriwo aiwa zviri Ah, zvekunoshanda izvozvo zvako mai zvechikoro mukati Ah, ka kana aiwa uchindirowa kana mukadzi wangu nemari ukatondirowa yawandipa iyeye zvako ikoko ndinokurova nemurume wangu handiendi manje aiwa kana handiendi aiwa kunoita kana izvozvo aiwa zvekurodhi kuenda murume wangu zvekurodhi aiwa handiite mukadzi wangu aiwa ndirowe zvako enda akana enda eh enda sure eye ichokwadi eye uri mangwana kutoenda mangwana mangwana ukadya nemavheji usazondinetsa kuti hanzi mangwana ye mavheji handipopote mavheji wani ndosaka because ndikutaura kuti enda ndiwe unoshanda kundituma kuenda inini kusina mari handikwanisi ah mai handiendi ikoko aiwa motomuka muchienda mangwana Eh? ehe munotovaudza varungu venyu ivavo kuti ndozvandava kunoita manje hauchataura Ah, mkoma. Njani? Mkoma mamuka ndina chifodi mkoma. Ko kunoku ndiri kuitei ndikutsvagei? Mkoma wangu. Ah, mkoma wangu. Ndikutsvagei kuno ndiwani? Ndina chifodi mkoma, ndina chifodi munun'una wenyu mkoma, ndini. Ko kunoku Mkoma wangu ndikutsvagei? mamuka mkoma wangu. Kunoku ndikutsvagei? Mkoma wangu ndakutoti vamwe makufa mkoma wangu. Ndikutsvagei kunoku? Ndakutorei mkoma wangu bvomba kwenyu mkoma. Ko Ah, ko maiguru wako vari kupi? maiguru handisi kuziva ini mkoma kuti vari kupi. Hausi kuziva kuti vari kupi? Mkoma wangu, eh handisi kumboziva mkoma. Ah, bless wangu. Ah. Mkoma wangu. Ndakuona kumusangano uku. Mm. Zvanga uchiita zvezvi handina kuzvifarira. Zvaita sei futi mai mwana Wanga uchinetsana watanga nevanhu tunyaya twako kumusangano tokuda kungoni uku. Uchinyararidzwa ndakuona zvangu ndobva ndaramba ndakakutarisa ende iwe hauna kutondiona kuti zvandibata ziso randakupa hauna kuriona. Ai. Zvino mangwana uri kuenda kumusangano uko kunochera road kunogadzira road. Woenda unoripira mhosva dzako kupi? Handidi zvinondinyadzisa mangwana. Sorry mukadzi wangu wondiregererawo ipapo Ehe. ndichazama kuenda asi vanhu vekubasa vakauya panapa mangwana kuseni zama kuti ungavaudze sei kutaura kuti ndiri kurwara kana kuti ndaenda kuchipatara hameno zvauchataura Ehe Ah, ndozvataura because ndiri munhu mukuru ini. ukatadza kutodaro ka ah pakatoipa Ini ndinoda kuti unoripira mhosva dzekupi? Dzekwasabhuku. Tipedze kutaura. Eh? Ii manje iko kuenda iramba nyaya dzekubhadhara ka iko kuyoko manje hatina kazi kuti tinodini paya nhai madam Uri kutonoshanda. Eh? Uri kutoenda kunoshanda kuroad. Food for Unotakura work. badza. Food for work. Eh. Pandienda kubasa nhasi naBhiridha ka. Vatati hanzi mukadzi wanzi akaenda kumusangano hanzi kune musangano wakadedzerwa here hanzi akanzi sabhuku vakati chi hanzi pane nyaya here hombe handina kuzonzwisisa hangu kuti nyaya hombe yacho ndeipi yavanga vachitaura unobvunza mukadzi waBhiridha wacho zvoni zvainzi chi inyaya yenyu here kana kuti handichanyatsoziva hangu kuti inyaya yenyu here kana kuti kozwa kuti hanzi mambo vakadzoka kubva kwai kwavaitaura kwekuti Ah, ukadaro unenge wagona mwana wamai wangu wakutofanira kumira neni cause ona situation yandiri izvezvi maiguru vako vakanditiza vakangondisiya ndakadai pasina iwe dena ndafira pabhara apa saka Aiwa. ndakutotemba newe uchitongomhanya kumusangano kwacho mangwana wonzwa kuti nyaya yacho iri kutaurwa ndeyei Handiti Mm. saka saka ndokupakurei sadza ka hakozi nzara izvezvi ndine nzara isingaite mwana wamai wangu ukatondipakurira unenge wagona Alright ngoma. Hamusacheme mukoma zvinoita. Zvinoita chete mukoma musambotya. Musambotya zvenyu. Ah, musacheme mukoma zvinoita. Agona chinoramba zvinhu zvese zvinoita mukoma. Mangwana motomukira kuenda kuroad yekukunze kunogadzira ikoko motakura badza. Zvino manje madhamu wangu ka wotoita kuti uise hovhorosi yangu pakanaka iya yebasa iya iya. Wondiisirawo chikafu wobika chikafu chakawanda kuitira kuti mangwana ndiwane chekutakura. Hatizive kuti kunodyiwa here kana kuti hakudyiwi. Vanhu vanonetsa ka kwatiri kushandira uku. Unoona zveparuzhinji zvinonetsa izvi. Ndiwanewo chikafu chekuti ndinodya. Unoisa muka lunch box ndiwane kuti ndoita sei. Because Pedze kutaura. Eh. Vanenge vachingoti baba vai baba vai. Eh, ipapo ipapo haurevi nhema mukadzi wangu. Ini vekubasa ndichataura navo. Funga vanondinzwisisa. Zvangoma takutosiya basa mukadzi wangu kuenda kunoita zvepfumvudza nini nemarodhi. Yeah, vanoita, vanopedzisa. Hapana zvekuita. Eh. Honai ka mvura yakuda kunaya tikuita sei kuzhizha iyi zvinhu zvacho eh. Right. Hameno ndimi baba toita sei? Eh? Ndandine ka tuwaya kanga ndakachengeta kakembeu nemafetiraiza kuti tione kuti tingaite sei. Kwamuri kuenda kunoshanda mangwana uku Eh. kwanzi tichapuwa mbeu nefertilizer. Eh. Saka tuwaya iri mumba iyi motopa inini. Ndonotenga hembe dzevana nedzangu Ah, dzeChristmas. vanozotipa here? Ah, tinotopiwa. Vese vekoko vese vanondiziva, vanonditya. Inini fertilizer ndotoiwana ende handiishayi. Handi makore ese ndinowana. Haa ipapo ndokuziva mukadzi wangu ukasimba hako hauzotadzi kuita kuti zvinhu zvifambe Ndinotowana. sekuronga. Kuenda kusaenda ndinotopiwa. Iwe anonyorwa pazita rangu. Ita kuti tisazoshayiwa tingowanawo kuti tirime kamunda kedu aka. Zvekukumbira zvonetsa izvi madam. Vakatozvinzwa. Ngatirimei zvinhu zvinoita kuti tiwane kudya mangwana. Ndimunoona? Ah, maswera sei ko maiguru? Taswera, maswera sei ko bamnini? Taswera. Ah, mafamba bho here naye mukoma? Wazoita sei kumufana wangu? Ah, ndazosvika kumba ka. Time dzandanga ndakutobika bika mukoma wewe wazongoikana wangomuka. Eh, Mwari Mwari ngawakudze. ndangitoti ndichatozotoya Nhai bamnini, ndakati maiguru. kudini nenyaya idzodzi idzi? Ndakati kudini nenyaya dzekumba kwenyu inini panapa? Handi ndakati nyaya dzandidi kudzinzwa pano. Maiguru ndatoya Munazoturira nyaya dzenyu pano, ini ndinodzigadzirisa. Aiwa, zvisi maiguru. Eh, ndakati nyaya idzi handidi kudzinzwa papi? Pano. Tatoya kwamuri maiguru ndito nechikumbiro ndatotonzwisisa kuti zvoni ko kumusangano kwamamaenda vanga vachiti chii nyaya yamukoma wangu here yavanga vachitaura kana kuti ndedzimwewo nyaya. Aiwa, kwangu kune dzimwe nyaya uku. Hadzinombobvira dzataurwa idzi. Dzinobvira dzataurwa maiguru. Hadzina idzi. Dzinombotaurwa kwaitotaurwawo zvavakabva kukongresi. Nekupuraimari uko kuda kunogadzirwa kuroad uko. Ei, Handombobvira ndanzwa nyaya dzakadaro hadzina kumbotaurwa idzi. ah, ndatoti ah, ndatomboti ndichaya kuseni but ndatozototi aiga ndinganorara ndabvunza ndizive kuti zviri kufamba sei. Ai kana muchiita dziso dzataurwa futi. Komanaka. Pamwe dzine musi wadzo wadzakamirira. Asi zviri zvekumusangano nhasi handabvira ndadzinzwa. Saka iwe mukoma wako achakangonamira pabhara chete nanhasi. Mukoma wangu achiri akanamira pabhara. Zvinoitwa sei? Eh, ini ndaitawo mudiki nazvo saka ndikutombotiwo ndakamboona zvanoenda ndachizobvunzawo mukoma kuti vangakwanisa kundibatsirawo here kuti zvingaite sei. Dzakakura idzi. No ndapererwawo ndakushaya kuti ndoita sei apo mukadzi wacho haasumbowanika handisi kutomboziva kuti ari kupi kana shungu dzekumbotsvaga murume wake haatorina. Mukadzi wake hakuna. Haasi kutombowanika kana pandikaenda pacho bvunzei mukoma takatoona musina nezuro mumba macho kusina anga asitomborimo mukadzi Ini wacho. pandakamushaya kumusangano ndaitofunga kuti zvimwe akagara kumba kwake ariko zvake kumba. Hakuna uku. Ah, kungoti dzimwe nyaya kuti tidzitaure unoona ana madhamu awa hatisi torohwa handi unoona. Inga hamuna kutaura zvisina basa ini. Sangana navo mabhawa. Inga hamuna kutanga dzimwe nyaya. Toona dzatotanga. Sorry mukadzi wangu. Ah, Ndo maiguru zvandisingade zvavanoda kuipisa inini. Handi uri kuvaona ava. Nhai bamnini ndine moyo wakaita sei inini? Ah, Nyatsombondiudzai inini. Inini vapotseka ndiri munhu maiguru. akaita sei inini? Vapotseka maiguru. Ah. Huh? Vanhu Ndani sei vasingafariri kungondiona ndakazvigarira ndakanyarara inini? ndani totondo vangakwanisa kundibatsirawo mukoma ivava. Vanokubatsira chii ivava? Dai uchitobvunza ini ndindotokubatsira zvii ipapa. Vanongofunga zvisina basa nguva dzese. Pamwe munombovarovawo kana imi. Ah, vachirohwa kuti havana maoko. Ini handizvide zvokufamba ndichiipiswa ini. Ah. Alright meguru gandiende gandini ndavasiya varara ndatopedzisa kuti vadyisa memhanje apa gandini nonoti Ndosvika ndichinovaona kana yamai mwana ndosvika ndione bamwe. Meguru musara zvakanaka. Eh. Ndosvika undonzwawo kuti kwakamira sei kumba ikoko. Ih. Nyaya dzacho inyaya hombe. Pakaipa mukoma wangu ndapererawo ndakushaya kuti ndoita. Ko imi ndozvamune muchiitawo futi pamba penyu futi. Ah mafana pamba apa panonetsa mafana madhamu hey. Mahwani chaiwo. Hwani chaiwo. Ah zvakaoma.